Makadi, vadiwa vatereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndino kugamuchirai zvekare. Pano pachanel yedu, pachanel ya Tete TV. Apo patinodai kupakura nyaya dzakasiyana siyana kubva kuvatereri vakasiyana siyana. Vadiwa vatereri ndauya futi zvekare nemango masecrets nemaconfessions andauya now. Zvisinei tisingatambisi time, regai ndikuverengere nyaya dzandauya na zopano. Hi Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndo kumburo kuti muvige. Inini ndiri mudzimai ane makore anokwana iwo kuita 34 ekuberekwa. Ndinoshanda pane imwe kambani apo pandinoshanda nevanhu vandinoshanda nawo vazhinji vacho ndinoshanda nevanhu rume. Munhukadzi angori one chete ipapo anova inini neumwe wacho watinoshanda naye, kureva kuti vanhukadzi tiri vaviri. Auntie Mamo, ini ndakabva ndanyengwa na manager wepa company pedu iri nzira yekuti zvinhu zvinge zvichindirerukira. Manager vangu ava vakangotanga zviya zvekuti kana tiri pabasa vanenge vachingoshora everything chandinenge ndaita, zviya zvekuti vakandisa panguva yakaoma, zvekuti vakandisiya ndisina choice zvamuchose. Saka deira vakazongokanda shoko vachindiudza kuti vanondida, inini handina kumbogara ndazeza kana kumira, ndakagara ndatongozviudza kuti ava baba ava ndotovabvumira mudenga. Maybe kuda zvenga ndiseva panhau dzekurafurwa pabasa. Zvisinei takabva tatanga kudanana na manager vaya. Ko inini ndaigozivei Auntie Mamo, handina kana chituku chandaimboziva. Takadanana aiwa manager vane mota vanoenda vachinondidropa kumba vachinondisiya. Murume wangu akandibvunza kuti ndiani wawanga unaye, ndinongomudza kuti imota yekubasa kwedu ende haatombozvizivi. Auntie Mamo, rudo na manager gunofamba haikona mbijana, gunofamba zvekutorevesa chaiko, but dambudziko ndikaenda kuna manager kunovaona ndakarukwa mabraids. Ndinodzoka ndisisina mabraids mumusoro. Handikanganwi our first day tichinosangana kuti tinge tichivaka bonde. Tete zvakaoma. Ndakaenda ikoko ndanga ndakarukwa weave yangu iyo inova yanga iri long weave, yanga iri 100%. Ndandakaita zvekusonererwa, yanga isiri weave iya weave yekuti iko inenge yakanamirirwa, yanga yakaita zvekusonererwa. Ndakaenda ndobva manager vasvika vakanobhuka lodge yavo ndokubva tapinda. Ndainge ndakatengerwa tunonaka twese twese Auntie Mamo twainge turipo. Ndobva tagara hedu ndokufara tichitandara tichiita nyaya. Yakazoti yasvika nguva yebonde ndati kumunhu huya ndamuturika pamusoro first style yekutanga taita bonde. Tanakirwa, hai ndaona kuti baba bonde vanorigona zvemashuwa, havana dambudziko. Then takazoti takuda kuita second round, takapinda mubathroom ndokubva ndageza, we freshened up ndokubva tadzoka. Takatanga zvedu kubatana batana tichitamba tichivarairwa tichinakirwa. Then takazoti tava kuda kuti tichisana ndobva baba vevamwe vanditi kotama. Zvisineiwo ndakabva ndakotamawo nemufaro semunhu ainge aine munhu wake vachiwirirana. Ndini uyo ndakotama hangu baba vauya kumashure. Hai bonde rakaitwa zvinyoronyoro vachinyatsokukoira zvekuti kana neni ndainyatsokunzwa kuti ya pano apa ndiri kurohwa chaiko chaiko uyezve ndiri kunakirwa. Auntie Mamo yakazoti yosvika nguva yekuti munhu ava kuda kuti ange achinotunda apa iye ari kumashure. Ndakabva ndanzi ndokumbira kuti iwewe unge uchindi koira tichisangana pakati. Ndakaita seizvozvo Auntie Mamo ndichikoira tichiraima zvichienderana. Munhu akazoti anakirwa agoti akandibata wivhi iya mumusoro apa akandibata ruoko kwangu wani akagoberekesa kumusana. Ndakabatwa wivhi Auntie Mamo kudonzewa musoro uyu zvekuti ndakagumisira ndakunyatsokunzwa kuti handicha nakirwi but musoro wava kuda kutodimburwa chaiko. Then ndakabva ndazama kuti ndinge ndichisheka musoro wangu kuti ndimupe simbo yekuratidza kuti no uri kundirwadzisa, but munhu haana kana kutombogara azviona zvese izvozvo. Munozati ndakazobva pamubhedha pandainge
ndakaisa chest yangu because ndainge ndakamira nemakumbo then ndobva ndaisa chest yangu pambeda ndakakotama ndakatobvapo ndikatanga kufamba neimba munhu akandibata bvudzi kumashure achita kundikoira zvimwe zvekuti kana nini ndega ndakanyatsokunzwa kuti ya muza kuti munhu paakanoti achinotunda so akanotunda akabata musoro wangu akaubata kuti ndi apa zvino anga angobata mapisi ewivhi iya yadambuka yadudunuka yaanga achikakata nguva yatanga tichikwirana muzati akanoti achinopedza kudai hana kana kumbogara amira akangoti achivhomora achinoti pambeda pu akaita 30 minutes ari unconscious asingatauri kana kutaura chaiko akanyarara kuti zi but aifema uyezve hana yake yainge ichirova apa ziya richita kuchururuka kuti chururu chururu antimamoyo ndakagara ndakamumirira kusvikira azomuka akati achimuka inini musoro wangu ndainge ndatobata mapisi ehepisi wadhudhunuka wose musoro ndokubva ndamutitarira hona o zvawandiita musoro zvikanziko very sorry baby handina kana kutombogara ndazviona kuti ndizvo zvandakuita I'm so sorry manje toita sei takazoti tapedza antimamoyo takatozombogara muloji imomo kutanga kuti wani kududunura namusoro uya kubvisa wivhi kuisa mubhegi ndikafamba nefriend yanga iri pazasi zvekuti ndakati ndichisvika kumba ndakashaya chero kuti murume wangu ndomuudza kuti musoro waita sei chii exactly chaitika ndakabva ndati kuda ndakazombotaura naye zvisiri hash ndakatodzikama dei iroro tainge tichitotaura pafoni ndikamubvunza kuti kona iwe why is it that day patakaita bonde wakandikwachura wivhi yangu mumusoro akatotaura kutoti shamwari inini kana ndikarara nemunhu anenge achindinakira ndinobva ndatanga kuona rima nzeve dzangu dzinovharika kana ndaakunakirwa zvekuti kana uka even chero kana ukataura handito kunzwi zvamuchose chero zvimwe zvinhu ndinenge ndisingatombooni zvekuti ungadai wakandicheukira panguva yacho iyoyo yandaiita bonde waitozoona kutoti chero maziso angu anga akavharika antimamoyo ndakabva ndati kuda tazviona then ndadero takabva tasangana futi pane imwezve futi appointment tainge tisingaiti yedu maappointment like every time maybe pamwedzi taigona kungosangana ka3 kana ka4 meaning to say kuti pavhiki taionana kamwe chete then ipapo ndainge ndakarukwa mabraids ma11 ndokubva shasha yati ndokumbirawo kukuona bebi ndoda kuti timbonoswera tichitandara tichifara hedu ndobva ndati zvakanaka zvikadii ndokubuda ndokuenda ndokunoona umwe wangu ndakati ndichisvika kuya takagamuchirana nemufaro everything was okay kutenga vanga vasingazezi matakeaway aya machicken in chiiko chavanga vasingatengi vaitenga zvese then tanosvika tagara paya ndatomudza ndikati nhasi zvauriwe ugondikakata mabraids angu please ndokumbirawo kuti uitewo zvinhu zvinoratidzawo kuti uri munhu ari civilized akabva ati okay no problem takumurana hembe paya tisu avo tiri kutotanga kutotsvodana zvedu zvishoma nezvishoma tichitoita cuddling yedu tichinakirwa takabva tanoti ngatitei bonde redu this time ini ndakabva ndanzi iwewe tanga nekuuya pamusoro because kumashure ini ndinozouya kekupedzisira because kumashure kunoita kuti ndikurumidze kutunda ndakabva ndati hazvinei ndokuenda pamusoro paya ndokunomukoira antimamoyo tiri kutonakirwa tiri kutokoirana bobo zvakanaka zvikadii ndokubva iye azotunda ndokubva inini ndadzika nekuda kwekuti inini ndiri munhu anofarira kutunda nedog style kazhinji then takazoti tadero antimamoyo ndakazoti inini ngatichikotamisana iwewo umbouyawo kumashure ndikatomubhega ndikati baby but please usandikakata mabraids ndobva ati okay plus uyezve kana tichiita bonde inini ndinotofarira kuti tiite bonde mabraids ako wakamasunungura akanyatsokuremberera uchiita kunge vanhu vemumuvhi vaya ndakabva ndati zvisinei munhu ainge azvinzwa antimamoyo takaita bonde redu
nekumashure ndakamukotamira tichinakigwa. Yakazongonoti yakwana nguva yekuti munhu ava kuda kunotunda, ndakabatiwa musoro uyu kuita kuinti apa simba raanenge anaro haugariwa mupunyuka zvamuchose. Ndakabatiwa musoro wangu uyu kuita kunzi nti antima moyo ndichatozama kutiza kuita sei zvese zvakaramba. Mozati munhu akanoti achitunda achinopedza kudai ainge akabata chitsama chema braids mukati memaoko. Ma braids ainge adzura, akazadza ma braids mumaoko kudai godzi rese rainge risisina vhudzi zvamuchose. Kubva ipapo ndakabva ndararamwa ndikati uyu murume uyu handichatombomudi totally, but day racho aka apologize achibva andipa mari. Akati achingondipa mari ndakabva ndananga straight kubaba kuti ndiende ndinogerwa. Nanhasi antima moyo ndakagerwa musoro wangu kuti ndirambe ndichienderera kumberi ndichidanana na manager ivavo. Chihure ichi chakaoma mufungi. Apa murume wangu ndinenge ndichingomunyepera ndichingomudza tuma stories twenhema turi unbelievable, but iye anenge achitozvibhiliva. Kutaura chokwadi, kumba kwangu I am happy, handina kana dambudziko nemurume wangu, asi kuti chihure chandakaita ichi ndakachitawo kuti ndinge ndichiseva basa rangu nekuda kwekuti inini na manager tainge tisina relationship iri bobo. Ndiyo yanga iri confession yangu. Please let me know kana muchinge maposta. Ndichateverera mucomment section ndichinzwawo macomments evamwe. Vadiwa vatereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. You can tell us what you think in the comment section. Please don't forget to comment, like and subscribe. Ngati sanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.